The Reserve Bank of Zimbabwe (RBZ) has urged the public not to rush exchanging current notes ahead of the rollout of the new ZiG banknotes, saying the transition will be smooth and carefully managed. Sarabina mashoko kubuda panguva ino tiona kuti pane new ZiG notes which are coming, but kuri kunzi the old bills stay legal tender. Sanabina mashoko obuda nyuko panguva ino from the RBZ. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. 263chat.com inobudanyira chiti the Reserve Bank of Zimbabwe (RBZ) has urged the public not to rush exchanging current notes ahead of the rollout of the new ZiG banknotes, saying the transition will be smooth and carefully managed. RBZ Deputy Governor Innocent Mache said the new notes expected later this quarter or in the second quarter will remain legal tender and feature stronger security and durability. Though mashoko arubuda panguva ino from the RBZ. Panguva ino kuri konzi people they are questioning kuti panguva ino vachichinja macurrency nekuita sei zvinochinja here, or is it going to transform our economy? Zvichauya zvichikwanisa kustopa corruption here? Iri kuonekwa kunzi it has hit masocieties enyika yeZimbabwe. Macitizens panguva ino vakutotya and vanoziva kuti hapasina kunhu kwaunoenda, almost ma-institutions mazhinji vanenge vachitoda kutoti munhu utopisa chioko muhomwe. Mbotidze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi, kuchionekwa kunzi only vanhu vari kumusoro, aiwa, vanoonekwa kunzi vane the upper hand nevanhu vanenge vachioccupy matop governmental kana ma-institutional positions, ndo vanoonekwa kunzi vanenge vachibenefita, but ma-ordinary citizens vachisafa. Mbotidze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi, pinda comment section medu mafunguro enyu. So subscribe or like, punch it on the bell icon.